zviri sei ndadzoka zvakare nenhau yakaitika madeko, nhau yefamily yekwabhudhi kana kuti baba Zexy Manatsa. Zvokwada ndikureverai nhema soro ndakaona chinonzi chisioneke nekuti regani ngotanga ndakaita set up yakanga iripo uyezve nezvibregedia zvatakataridzwa nevanhu vekwaManatsa nekuti inini kutashoka pandakaona posita ichitenderera ndakati hamba kuti vanhu vekwaManatsa chakaita yenzo kuita sei kudini kumwe ndokubva taona set up vesha back band vakadai nemasofa anga aripo paset up zvinazvo zvakanaka. Toona zvakare ava mwari kuEngland vamwe vari kuZimbabwe ndikati saka zviri kufambira sei apa what's cooking and uncooked nekuti zviri kufamba sei vari ukuku kuEngland vachikwanisa kuridza pamwe chete at the same time nevari kuZimbabwe, sei zvakare vatambi vaitamba vari kuZimbabwe vachikwanisa kutamba accordingly nezviri kuitika kuEngland kuma-European countries. Zvokwada ndikureva nhema vanhu vekwaManatsa naivava vacho nivana John Kaule ndiye mumwe akanga arimo. Regai ngotanga kubata John Kaule ndozvotaura vamwe vanhu vakanga varimo. John Kaule pakatanga kuita sei kuimbwa uyo unonzi Sharon Manatsa wacho uya nekuti wakazviintroduce akati ndiye muroro wekwaManatsa. Zvazvo zvakanaka nekusasingamuzivi uyezve boys rese nevakomana vangu vakareba nevangwa nemadredha vangu kanaka sikabati I didn't know them. Ndakatanga kunyatsa kuvaona suro ndadzokorodza futi kuona muzuva ranhasi kuti nyatsa kuona kuti saka who is who, which is which. Up to now I am confused. Asi regai mbotanga ndatasa kuti chikomana chinonzi John Kaule handidi kurevera nhema wakanga ita iyo inonzi hoho vaita iyaiya akaita sekuti ndiwo samurai hamina kuti inonzi iya akatanga akadaiwo so yacho ndiyachinda achipedza akata so akati kumfuha apedza kuti kumfuha memwene akatomboti kwa ndikati handidi kurevera nhema kana ivo vanhu vacho kana kuti madhimoni acho achidzingwa kubva ndofunga anenge achodzingwa by fire by thunder nekuti pakaipa singamboiti chikomana John Kaule wakazvivharitsa wakaita inonzi close the doors and open them then shut them again. Ndo zvandokwanisa kutaura pavanhu vaitamba nezvisikana zviviri zvaivapo zvezve navamwe vakomana vacho vaviri vaigona singamboiti regalia yavo iya yange yemaninja ndo yakanga anayo chikomana John Kaule. Ndo zvandokwanisa kutaura kuti even kuma-comment section vanhu vaidanzira kuti John Kaule we see you hatidi kureva nhema. Tobva ipapo toenda pakuti zvakare pakatanga kuimbwa zvinhu zvichiitwa zvezvo zvekwanani zvekwafamily iyoyo Manatsa yachoni handidi kureva nhema. Ndakatanga kuona chikomana chacho chakagara pasi chikomana chacho chikatanga kuridza gitare ndikati saka who is this boy ndikashaya kuti ndiye nhapana kwatipindurawo. Vamwe vakadanzira kuti uyu ndiye anonzi Aaron Junior Manatsa ndikati kuda ndiye kuda hasi nekuti inini vanhu vekwaManatsa handivazivi. Tobva ipapo toenda pakuti vamwe vakatanga kudanzira kuti hanzi Selma is very calm and collected nekuti vaimba vakagara pamasofa. Tobva ipapo toenda pakuti guitarist une rasta ndiyani uyu. Vanhu vaiva neconfusion handisiri ndega ndaivawo nemaconfusion avo vanhu vaivhiringika nekuti zvikanzi nevamwe uyu ndiye kunonzi tenderai Zexy Green Manatsa uripi. Vamwe vakadanzira kuti uri kuridza keyboard ari kumashure uko nekuti kuna ava vangu vakagara padivi pepe vangu vane rasta zvakare vairidza gitare kwete vamwe vangu vari shure kuyakwe vairidza zvavairidza kuyakwe ini Green Manatsa kuti handimuzivi. Zvikanzi nevamwe zvakare ko une white shirt uyo ndiyani nekuti wakafanana zvakare nani neune black shirt une black jacket hatiziviwo ava vanhu vacho vakangofanana ikoko. Zvikanzi zvokwadi hatikureva nhema vanhu vekwaManatsa vakareba. Zvikanzi how many kids does baba Zexy Manatsa have? Ndikati handiziviwo. Vamwe vakadanzira kuti baba Zexy Manatsa vachayangwaya baba Zexy Manatsa pavakauya vakatanga kuimba zvimbo zvavo zvekare zvinosanganisira zvokuti chivaraidze inonakidza singamboiti vanhu vakaitambira. Tobva ipapo vanhu vakatanga kuti chijaivhi chani chava baba Zexy Manatsa hatidi kureva chiri kutikomborera chiri kutinakidza isu tiri kuona kumateresi. Zvikana vanhu ndiyo yatinoti living legend tikati hazvina kushata. Vamwe vakadanzira kuti pane chimbo chakanzi chipo chirorwa chipemberere chachiya vanhu vakachifarira asi vanhu pakazitangwanzi Highland yakavafungisa bhora kare yakati chimbo ichi chatidzora inonzi rangariro memories are back. Vakadanzira kuti Highlanders izonisco isinenge tiriko kumateresi tichitoimbawo tichitoti Highlander izonisco yachoni
ndochi vanhu zvavakatanga kuti se kukomenda vachase vachida vakanzi ando vatinoti magood old days. Baba Zexy Manatsa vanotamba ndidi kuri vanhu vanojaiva zvavo vakuti vaitozoti vatanga se kujaiva. Uyu chikomana John Kaule uya vanhu vakatanga kudanzira kuti ndio inonzi Ninjachi ataya zvikanzi uri kutamba like vasikana twairova vachi vari muninja tikati hazvina kushata nokuti vanorova kavasikana vaive zvikanzi zvakare munhu unonzi Sharon Manatsa unogona tachokwadi ndandikura nema paimbotaurwa zvokumbonzi pana maactivity akasiyana siyana aitwa kuma-European countries ndeisazowana dzimwe nguva mukana kunyatsoti ndichasokuona kuti who is this Sharon Manatsa. Ndaswerera zuva rese ndichidzokorodza zvimbo zvaSharon Manatsa wacho ndakunyatsa kumuhwa kuti who is she. Zvokwadi ndatapirirwa ndahwaparere moyo ndikanzwa kunakirwa ende she is calm and collected achiimba kudero nekudai pamwe ndanga ndirini ndakapuwa ice cream lollipop zvokwadi ndikuri vanhu ndofunga ndaisotozvitadza kuti zvakaita sisivayari kuti vanogona zvavo kuimba vanhu vakadanza kuti she's a good singer nekuti vaizoimba kwanzi Mutendi Namata nekunzi iyoyo tinofamba munyasha vanhu vakatapirirwa zvikanzi hati kunyanya vanhu tichimbodzokera mashure bhutichi Baba Zexy Manatsa vadi vapedza zvavo graft vapedza masports zvichirimo mukati zvikanzi nevanhu madancers abhudi John Kaule are on fire. Zvikanzi zvakare ko vakwasha vachoni vanogonawo kuimba zvakare here sezvinoita variora vacho isatiziviwo vamwe vakadanza kuti wekwaManatsa vanhu vanoimba zvakadi zvakanaka singamboiti. Zvikanzi this man akaita inonzi raise his boys to be good husbands I'm sure. Zvikanzi nevamwe zvakare he laid by example. Well done Baba Zexy Manatsa. Vanhu kucomment section vamwe vakati dancers also part of the Manatsa family. Zvikanzi no Diana Sahwira hazvina kushata novamwe vakati mabest songs edaridzwa nhasi vamwe vakati they are crossing over 2 screens ndisingahwisi kuti zvorevei pachirungu kana zvichinzi vari kucrossa over 2 mascreen asi chandosana njokuti vanhu vakatapirirwa zvavo. Tobva ipapo tinda pakuti vamwe vakati they are also having managers for security. How cool is that? Sazoti security yairehwa apa ndiwana Baba Zexy Manatsa here kuti ndiani vairehwa apa asi adikura vanhu vakazvigona hawo izvozvo simple but smart. Ndokubva vamwe vadanzira kuti John Kaule ari kuita saJackie Manatsa ndio zvatiri kuona isi totofunga kuti ndiye ninja wawo ikokoko ndiye Jackie wedu weikoko ari kuvaprotecta ari security ikoko hazvina kushata. Vamwe vakati very powerful songs kunyanya imbwa zvakare nani naSharon Manatsa. Vamwe vakadanza kuti this is an amazing family. Vamwe ndokuti where can I find this gospel music paimbwa nani naSharon Manatsa. Zvikanzi nice song Shero. Vamwe vakati boys rekwaManatsa raingotsvaga kupraise and worship team vanhu vangotasawo funga kuti ava Selma Mutukudzi vanogona kuita sei kuimba zvakare vakagwa kwaManatsa. Uyuwo Sharon uyu muzikugona kuti Sharon ava vakadii vanogona kuimba zvakare saka ndopapacho ndinofunga pachibva chibreak chekuti vaingotsvaga vanhu kupraise and worship. Mumwe wacho yanga ane short hair ndinozonyatsa kuziva kuti ndiani ndiye ndatapukire. Zvikanzi nevamwe zvakare we need ma-CD please tomawanepi. Zvikanzi nevamwe great song and great entertainment Power Asa Radio handizozvi kuti ndiyo inonzi chiyoyo. Zvikanzi ndo dzedu idzi maKristo blessed family indeed. Zvikanzi zvakare nevamwe nice but views are dropping at aizozi kunyekuda kwe because iri jira nango zvikanzi maviews aidropa zvokwadi zvomene zvamwari chazvitotaura chinhu chakaitwa zvo chainakidza no kugakagaka kuti kakakaka no glitch nothing no showers zvanga zvakangorungika zvanga zvakanaka. Zvikanzi namwe songs are too nice it's only that avo vafana ama 2000 akuita karat pasong chete otherwise it's good music for mature people. Sasa zvinekuda kweno kuti ndinoso kuti pamwe matambiro aita John Kaule uya nekukaradza zvaidipikita kuti ari kurwisa kuda chimwe zvina maybe into zvandakafunga ndakazvimirira sikazoziva kuti kune vamwe vanhu nekuti munhu unotenderwa kufunga zvaanofungawo. Tobva ipapo tenda pakuti vamwe vakadanzira kuti Sharon is in the UK asi madancers ayo are in Zim nokuti vanhu vaikonfused kuti what is happening what is cooking what is where ndo zvaitika papapa. Zvikanzi zvakare nevamwe vanhu John Kaule, we see you. Zvikanzi big up to the Manatsa family, good vibes always. Zvikanzi large up to managers. Zvikanzi ndakamboona chimwe chimovie chaiva nemanija aya but vairova rafu zvisingaitika
isazvino atizosiwo tichase tichingotarisa. Tobva ipapo toenda pakuti vamwe vakati he's our dance bay, vanhu vaitaura seizvozvo zvikanzi this is a first for Zimbabwe. Well done Makorokoto Amhlofe. Congrats to the Manathas. Manathas, we are so proud of you. I like the humility with the Manatha family. That's how come a comment section. Is this in the UK or what? No, it's UK and Zimbabwe. Shikans Murora we are not gonna Shiron Manat. Shikans classic music for us mature people. She is natural all the way. Shikans I was abandonos paratis guachi experience hunyanshi. Has not shut us. What I do man. Don't fufuti one so Johnny Cole. Wakazvamisa sei pakatamba masong mavideo sei varipo akazvivhara kudai ndandotofufurwa ndakona kufema ipo pano ndobva pazoya dreadman paakauya ndikurira nhema takati so who is this another dreadman nekuti kusaidi kwakunzi kochi kuZimbabwe side tikuona madreadman ko uyu which is another dreadman again ndobva dreadman uya wauya mai mwana wakauya nemorari ndikurira nhema une morari une anotinoti jinja mukati meropa rake rinenge chiti ndozvarinenge richara dreadman iyeyo. Up to now I don't know kuti zita rake ronzani asi features dzinoratidza kuti it's Manathas clan ndozvandokwanisa kutaura ipapo. Asi chandakanotisa futi ndechekuti Budha vane dread ravo rangu rakareba zvaishuwa kusvika muchiuno muka munhu unoratidza kuti unofarira zvepresident worship kwete kuti kuya kumaworshippers vanopinza mumweya ayo asi nenga achifarira zvekutsika magiya chaiko achikuda ziya otoripukuta kuti uko akanzi uko ndofunga nengatadza kuti uko achikanda kana kusimuka mudenga kana kusvetuka handimurambiri zvangu dreadman uye handimurambiri zvangu ndo personality yandakaona zvangu paakasvika pastage uyezve the way aisa masiku vibe anotaura ega zvake dreadman uye up to now handizozvi kuti ndiye unonzi Baba Levi ndiye unonzi ani kuti ndaitasa mumacomment section vanhu vachitanzira kuti Baba Levi vamwe vakati aindi-confuse mazita acho nekuti vanga vakangofanana vanhu vese vari Harare vakafanana nevacho vari kunzi vari kuEngland saka handitozivi kuti ndiani unonzi Taku Manatha unonzi Zekisi wacho ni Junior Manatha handizivi uri kunzi Aaron handizivi zvakare uri kunzi Green Manatha I don't know kuti ndeupi ndozvandokwanisa kungotaura kuti bese they look similar, they look allowed or same but difference. Ndozvandokwanisa kutaura ndobva ipapo tienda pakuti zvakare achitaura ega mai mwana aizvikuza mai mwana ichi ice cream lollipop ari kutaura ega ozvikuza ega apedza kuzvikuza ega otanga kuita sei kuridza magitari mhepo kudai airidza kuridza magitari kana keyboard futi airidza mudenga achizvikuza akati iwe kuri kunonakidza kuEngland kwacho kana kuri kuchechi kana vari mufundisi kuchechi kwavo vanhu vanonakirwa zvisingambiti kukereke yani yaManatha ivavo kutozoti mafeatures acho nomwe kutanzi vanenge ndo murimo wani waSishiron Manatha inga zvavo Sishiron Manatha vakakomborerwa nemweya mutsvene kuwana munhu une joy yakaita seiyoyo zvinonakidza zvisingambiti vanhu pamacho vanogara ita se vachiseka nekuti unoratidza kuti unonakirwa zvake munhu iyeye. Tobva ipapo toenda pakuti zvakare vakazotanga zvakare Budha vakuzvikuza kuti alright masettings ari kuma-European countries aya nai zvainakidza ndazvidzokorodza rutatu ndakunyatsa kuona kuti what's cooking. Tobva ipapo toenda zvedu pakuti mafani sound iwo akanakidza vanhu toenda neniwo kusanganisira neniwo ndakanakirwa nazvo zvakandinakidza zvikanzi vanokuza big time vakanzi kukoka morari zikamboiti nokuti waikoka ega asina kana mudaviriri futi anozviita anofanira kugona kuti alright kana pasina anondidavirira mabekalist I can bake myself type yacho ndio iya vacho baba vangu vane madread akakakura zvikanzi nevamwe watching him is enough even if he sings zvake nyange zvikanzi aimba marabhishi ana kana basa nazvo kungomuona mafanza inoanza kuti kungomuona iye uyu wacho iye uyu dreadman wekuma-European countries zvinotiitira ndasingazvizivi uku kudzidzawo kuti tinenge tichitodzidzawo vamwe katanza ndo murume wani waSishiron Manatha vangati okoyo Sishiro murume woita iwe wakagara kuseri kuikira hatiziviwo isi tinenge tichingoita sei tichingoti zvakangonaka haleluya zvese tinodi tinozvitenda zvikanzi zvakare izvi hazvisi zvemadofo izvi zvikanzi our in-law we are seeing you this dreadman ndiyo hairehwa nevanhu zvikanzi zvakare nyanyiso chaivo wakati big up family Manatha vamwe vakatanzira mafanzi kuti ingirikini
a band 100 out of 100 nice here zvikanzi uyu ndicomedian chaiye like what I said kuti unozvikuza ega unoridza gitari mumhepo oga unounza moreri oga ugokudza kuti ndapedza finish and clap unoita sei zvina kushata zvikanzi ningirikeni anonakirwa singambeti naye song zvikanzi baba Levi tamirira taku wacho mezoti kuti cross over ndiyo taku here kana taku ndiyo yakazouya neshoti here nekuti wakazouya zvake asina dread yawe saka ndiye taku wacho here kuti asiri asi wakauya ndobva wadi vatanga kuimba vari vaviri na Dreadman vakadai TDP vakaimba vakanakirwa vanhu zvaipape zvikanzi ningirikeni the no guy looks guy zvina kushata ichi chirungu chacho chigona kuti chandivhiringa nekuti zvanga zvakawanza zvanyirwa nemafans kuma comment section zvikanzi amazing seeing brothers like this zvikanzi you guys you rock tinozvida beautiful work zvikanzi when I grow up I want to be the Manassas. Zvikanzi we need an album from this family zvikanzi his legacy will live on. Zvikanzi if Kugona was a person nevamwe zvikanzi zvakare role model of what family should be zvikanzi zvakare chi what a legacy yakanaka singamboiti kudai vakanzi vaimba kuti pane umwe waizoimba uyu washoti here wanga asara ikoko kuya kuma European countries uyu uri kuZimbabwe kwedu country ari kuimba at the same time vachiuchirizana in up to now I don't know kuti zvakafamba sei what transpired I don't know asi zvainakidza zvakangodero vanhu vakati amazing zvikanzi how did they do it mwari kuZimbabwe mwari ku ma European countries isatizivi vamwe vakati what a talented family vamwe vakati tinokupai sando dzenyu zisingamboiti zvikanzi matisa munyasa zvikanzi I have been blessed the whole day zvakarongeka izvi zvikanzi boys dzemadrums dzaimba futi haya zani take here kuti taku wacho Zekisi Manatsa Junior na Freedom ivavo vachoni vaivapo vaigona zvikanzi they are performing from 2 different locations. This is amazing, beautiful songs. Tikati hazvina kushanda kuti pekupesera pakazopesera uyo mukomana uchanga ari kuma European countries weshoti here akazombatsirwa naSishiro Manatsa naiye Dreadman uya vachitamba vakadai vachienda vakaita iyo diagnostical and horizontal and parallelogram vakanakidzwa zvingamboiti vakanakidzwa zvavo vari kuma European countries ndozvandokwanisa kutaura kuti zvainakidza mazita ndiregerewo handikwanisi kutaura kuti Green ndiani Zekisi ndiani Junior wacho Aaron ndiani Taku ndiani I don't know Baba Levi ndiani handizivi vese they look alike vakangofanana zvakafanana hakuna kuti ndikwanisa kudifferentiate chandokwanisa kudifferentiate kuti uyu mwanga asina dread chete the rest I don't know saka regeni ngoti muri yekwaManatsa yachoni yakagona yakaita inonzi close the doors and open them they shut them again zvazvo zvakanaka singamboiti ende Sishiro makabigwa singamboiti Sishiro Manatsa yachoni avanhu vakabhiga zuva ranhasi rese ndasora ndichifarira zvangu iyoyo ine mawarriors iyi ndio yandati nyanya kufarira zvangu yanga ichindinakidza singamboiti saka ndo zvose zvananga ndangoya muzuva ranhasi ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.